ndokachere mabi yangu tauya nawo manhoko dzozoro 20 mwedzi uno wandira. Hurumende yaitapo kare zvokusateedzera mitemo yainenge yaisa. Kureketa kuno gore rino akaisa kamutemo kochimbi-chimbi kochigumi kogore rino vachiti ivo vanhu vakufanira kuenda kudzindufu vanofanira kusapfuura 30. Asi nyasi taona vanhu vanopfuura 100 vari kuvika magamba avo mairi. Izvi zvatorwadza vazhinji, asi toramba tichindoti dai waita tusvinu nokuti zvinoita kuti dzihwa mupengo rirambe richitekeshera. Bhazi rinotekedza bvunzo dzonyika roZimsek riri kutekedza bvunzo dzogore rino zvakanaka. Bvunzo dzese dzakanyorwa kwai dzakanga dzino mapepa kutadza kunyoreka kusvinu nezvimwe zvakawanda-wanda zvange zviri kuitiwa zvino. Takuchida kuningisika manje kuti vanoita sei pavanenge vakumaka mapepayo. Idi hurumende iyi dai yaita tusvinu, fundo inokosha ndiyo yaramangwana rakanaka. Dutu mupengo Eloisi kwairi kuda kuunza mvura svinu kudzasi konyika. Nzvimbo dziri dzasi konyika dzakafanana neMatebeleland South, Bulawayo, Matebeleland North dzinogona kusangana nomvura yakawanditsa kubva musi womugowera. Izvi zvatoitika zvatoreketiwa nyasi noana malinga mvura vachiti vanhu ngavagoite bau rokungwarira kuti vanogona kuzoweredziwa kana kuti mvura inogona ita tumafashamu. Hopo reching'ono kwayanza mboramba ari mujere. Mutongi Foroma nyasi atizvoni ari kumbomira kutura pamutongo wache munhau yokuti hopo raaburitsiwe mujere maari. Izvi zvanzi zvichagotora mazuva chero aanoda aribe kupa mutongoyo kuti uchaita sei. Idi zvakatooma. Hurumende yaburitsa magwaro nyasi ichireketa kuti ida kuingidzira wana mukoti vanosvika 500 munyika mese. Wana mukoti vakwai vari kuda kunzi vagobatsiridze munyaya dzokuisana nodzihwa mupengo. Apa pabodzipo kwai nohurumende vari kuda kuingidzira mari dziri kupuwa ivo wana mukoti nana chiremba vari kurapa vanhu munyaya yodzihwa mupengo iyi, kuti mari yavari kupuwa yekurapa vanhuyo iingidziwe. Ndoimba kuti hurumende iyi ichaita tusvinu kuti zvigoitika zvakanaka. Pakatanga gore takakunyepai kuti kambani yoZesa yakati iri kumbomira kutengesera vanhu magetsi nokuti iri kunadzirisa kushanda kwayo. Nyasi pokare yaburitsa mamwe masoko okureketa iwo kuti kubva musi womugowera kubva nguva dzo 13 dzomasikati kusvikira nguva dzo 11 dzomanhoko inenge iri kuita zvokunadzirisa mishini yayo yokutengesa magetsi. Yati pokare musosondo kubva nguva dzosere kusvika nguva dzo 10 dzomangwanani inenge iri kuita zvibodzizvo kunenge kuri beo vari kukwanisa kutenga magetsiyo. Idi zvakatooma, torimba kuti vachaita tusvinu kuti zvikasike kupera zvokunadziridzazvo. Kwai kuna vanhu vari kuhwira pfuma yaGinimbi yaakasiya kunyika yeBotswana. Kwai wakuBotswanawo wakuda kutopfika kambani yache yeQuick Gases nokuti iri kutadza kuita zvayakapirwa bizinesi rokuita zvokupa vanhu mweya unoita kuti vagone kubikisa nekuita zvimwe. Idi zvakatooma, kwai anopfa anoenda nazvinhu zvache. Chikwata chevatambi venhabvu muZimbabwe chakanga chaenda kutamba nhabvu kumutambo weChan chakakwachamuriwa ikweyo chikava chaburitsiwa zvokutoti mumhera mokubenuka kudzimba dzavo izvezvi. Izvi zvakatorwadza vazhinji nokuti vanga vakaringira kuti vachambomirawo vachiitawo tusvinu asi huiba. Titatambuke kuenda paSirese. Kwai waYoweri Museveni wagobvunzana nevamwe wavo kuti kohoko sei vamwe kutungamiri wenyika dzomuAfrica waribe kana kuvatumirawo makorokoto okuti vakakunda musarudzo sezvowajaira. Kureketa kuno kwai vanhu 5 bedzi nyika 5 ndidzo dzakwanisa kutumira masoko okukorokotedza ivo waMuseveni. Idi dai vari vamwe vanofunga waibva wandoita kunyara nokubva warekedza kuita tukono twawakasikinya tu.
kwai bazi renyika dzomuAfrica African Union riri kuda kugotenga tumishonga todzihwa mupengo tunoita mamiliyoni 50 tokugopa nyika dzese dziri 54 dzomuAfrica. Kwai chirongwa chicharapiwa mari nobhangi zvinokutengesewa zvinobuda nezvinopinda muAfrica reAfreximbank. Paribe agoziva kuti mariyo ichagoboyekepi kana kuti bhengiro richaiboyepi mariyo. Kwai kambani yeEconet yakabatana batanidzwawo nyika dzomuAfrica weAfrican Union pamwepo neimwe kambani inonzi Pana Bios kuti vagadzire kachipepa kokuti munhu aongororwa dzihwa mupengo kopadande mutande. Pai kachipepa kachaita kuti nyika zhinji dziri kumuAfrica nedzimwe dziri kunze dzigoziva kuti waongororwa kuti waribe dzihwa mupengo mbanani pamwepo nokuti wagopuwa mishonga yokudzivirira dzihwa mupengo mbanani. Idi zvakatooma. Tunoemba kuti zvichagosenzesiwa kuita tuzvinhu izvozvi. Takadaro mabi angu togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.